Guys, mamkase ndatitire guys tangaridzane mangwanana nhasi guys nekuda kwefunction yedu yatinayo anditika charity organization charity function yatinayo mai mwana iri kuorganizwa inonzi Sunrise Charity Organization anditi saka charity event iri kuorganizwa nevanonzi Sunrise Charity Organizations vanonzi Mai Musindo anditi this charity is going towards a good cause andika kusupporta madzimai ari vulnerable anditi ne ari kuabuswa mukati me area dzakasiyana siyana. Saka function iyi guys sekutsada kwandakamboita before ichange iriko musi wa 13 December 13 December ndokwainenge iriko ku Essex pa number 1 Essex Street Walsall andika 1 Essex Street Walsall. Saka iwo kazondibata ndinopa postcode but pa flyer andichaisa pa postcode iriko guys musi wa 13 December kana usina kuenda guys kana kuti 100 tinosapota tese Mai Musindo mumwe wedu ari kuita function yake iyi asi chikuru chiri kutaurwa apa pari kunze uyai makapfeka bhutsu dzekutambisa bhutsu dzepa dancing floor nokuti kuchange kuchitagwa get down yakasimba nokuti munhu achanga ari DJ Melka handi munoziva DJ Mel handi muzada anojambisa maspika saka hanzi kama makapfeka ma dancing shoes enyu asi munobvumidzo munenge munofanirwa kupinda paunopinda entrance red carpet paya pane red carpet wopfeka ukazve red carpet handitika wopfeka ukanikiri black tie kaniti black tie handisi kuti iwe munhu kadzi uyo wakasunga tie yeblack aiwa ndikureva kuti unopfekawo madresa yakanaka varume vakapfeka zvima sutu zvinoenderana netumatai zvimabotai kana zvimachi zviri smart andika smart casual smart andika madress enyu akanaka ya munoda kupfeka haya mamwe ekubhururuka mamwe ekudini ndopa munovapfekera apa anditi saka black tie event kuti zviite smart asi bhutsu dzako dzedze kutambisa woisa mukabhegi kana mukapese kuitira kuti kana nguva yakwana aiwa unokandira ukoma heels guys wotanga kudi kurova get down yako. Saka guys matickets ngatitengeni chaisa maflyers please buy your ticket anditika iko zvino to secure your position because matickets ari kutengwa matickets ari kufamba saka kungoencourage vamwe vasina kuenda kwakutonhora vanhu vasina kuenda ndo musi wacho kuti timbonorowa futi get down tiripo andika tiri panzvimbo iyoyo. Saka please guys ngatisangane ikoko anditika ciao.